Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese zvishanda zvechokwadi. Zvese zvanditaura ndezvechokwadi. Ndikaima ncharaswa nemhosva. Ndikaramba ndikanyepa ndicharaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Chakaitika pamusoro mambo Mutasa nemakurukota ese. Chakaitika ndechekuti ndaane nguwa murume uyu achingondishungurudza. Kundishungurudza kwaakaita mwoyo wangu ndekwekuti unoramba achinditi ndiri mbavha. Aramba achiti ndiri mbavha ndakanga ndiri kutobva kubasa. Vanhu vari kutambira ma-inputs ari mwaya. Inini saka ndakanga ndisitoripo. Saka wakabva waita ma-inputs ayo wanga vari kutambirisa vanhu kumusangano weZANU-PF waanoti unotungamira. Inini handisipo ndaenda kubasa. Saka vapaita munhu wanhu watambira ma-inputs aya. Pakaita vanhu vakabirana mabhegi 1 refertilizer. Wabirana bhegi refertilizer iye wakabva abudisa muromo wake pajekerera yanga iripo iri kutambira. Akati musanetseke bhegi rabiwa ndiEsther Nyandiro. Ndokuti wasobvira makuseni ari kukomplaina kuda zvinhu zviri kutambiwa. Yeti inini ndabva kudzika bhazi ndisipo kubva makuseni ese. Saka ndadzika bhazi ndakabva ndasvika. Murume wangu ndiye uri apa vanonzi vachiurunga. Saka ndasvikapo ndiwo wakatondidaidza ndiri kudzika bhazi. Obva wandifonera kuti inini ndine gumbo ndakaguka gumbo. Handigoni kutakurawo fertilizer yangu yandapiwa. Saka ndiri kukumbira kuti usvike pano. Ndakabva ndaenda zveshuwa bva ndasvika ipapo. Ndo pawakabva watoti bhegi ratonyangadika ndiye watotora bhegi refertilizer. Bhegi refertilizer rakazorondwa. Rikaoneka riri kumba kwaNyanzunda ndo rakazooneka riri. Nyanzunda wakapindura kuti munhu wamamuri waba bhegi. Ini ndatora bhegi ndichitorera Solomon Dzurukwe. Because tatine zvikwereti zvatati nazvo zvatatisina kubhadhara mumashure. Vandaendawo kune vanhu masabhuku vandabvunza kuti ndingaita sei kana munhu achibudisa muromo wakadai. Masabhuku akanditi hamutangi maenda komangara bakwamambo. Asi kana zvazodzokerera kechipiri isu nyaya yenyu hatichaigoni. Munenge maakuenda kwamambo Mutasa. Sezvo muri muzvare hatigoni kumutonga kuno. Saka inini wakazodzokerera kechipiri. Kechipiri kaakadzokerera wakandinongedza panga pane kanzera mukahanana uyu. Anga aperawo pavanhu mari dzemagwere kuti nditorere matani emagwere. Ndo paakabva ati imi maipirei mbavha iyi muri kufunga kuti magwere enyu achabuda. Asi kanzera wakabva apindura muromo wekuti tani yatakatotakura nezuro yakaunganidzwa namai avo. Mabhegi ari kushaika, mabhegi aya wakatobiwa ari mushopu mwangu wakachengetesa. Asi tani yawo yakadini? Yakakwana. Ndakatakura tani yangu nezuro yakakwana. Saka inini kubva ipapo ndakabva ndarwadziwa bva ndati zvinoita here kuti munhu aramba arongondinongedza kuti mbavha. Yeti chandati ndaba kana kuti minda yeuko inosiwa yakashama. Handisati ndatombosvika pasaki pamunda pemunhu ndichinzi ndabatwa nesaki. Saka ndakazouya kuna mambo Mutasa komangara. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese zvishanda zvechokwadi. Zvese zvanditaura ndezvechokwadi. Ndikaimba ncharaswa nemhosva. Ndikaramba ncharaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Pamusoro mambo. Pamusoro wadare wese. Pamusoro mambo Mutasa. Pamusoro wadare wese. Pamusoro wese wanokudzwa. Zvataura namai ava ndinoramba kuti wanonyepa. Inini pamusoro watanga kutaura pamusoro pefertilizer. Inini ndiri branch chair weward 19 ndakabata dowe guru. Pawatanga kutsanangura nyaya yefertilizer ndezvegore rapera muna December atambiwa apfumvudza. Pakatanga kushayikwa fertilizer ipopapo hatina kumboita nyaya yekuti yakaenda kure asi kuti pakangoshayika fertilizer chete hatina nyaya yakaenda kwasabhuku yakangoti fertilizer bvayangoshayika. Pari zvinezvi pawatsanangura chirongwa chana kanzela chakamira chakadai. Pakauya kanzela weward 19 anowa Mukahanana. Papaita kanzela weward 18 anowa Mandiringana. Makanzelas akauya tine meeting obva auya kotsanangura nyaya anzi branch chair tiri kukumbira kuti tikutaure chirongwa chiri panapa. Semakanzelas eward 18 ne19 tikuona kuti munzvimbo dzedu dzine nzara. Saka tinoda kuti tigone kutengawo chimwe chibage chatinogara nacho isusu semakanzelas ekuti kana vanhu vanetsa tinogona kuvabatsira nokuti nedzimwe chemberi dzisina kana kutombowana chinhu. Saka wakaita saizvozvo obva watsanangura nyaya yavo.
makanselasi akauya nemari inokwana ita 1800 pawakauya ipo apapo unganzi papa ino vamwe vanhu wachitaura kuti uyu ati ndine tani yechibage wachindibvunza kuti towamupa here wakati uyu ndichiti pakatanga kumukomana kwachipoi anonzi Pangana Chipoi panoyenya kudaka ndoda nyaya yakuramba yekuti muri kupfumana uchi okay mumbava okay iwo wakambomupuma here handina kuwapuma asi ndakawati siyanai neutsotsi ndokupuma ukamuti ndakamuti asisiyanai neutsotsi wamupuma because in other words urikutaura kuti uri tsotsi okay regai ndibva ndavatsanangura kuti alright sei wakatiwo itsotsi zvawakaita mai ava ndinoda kuti ndibva ndajekesa utsotsi hwawo zvawakaita kanzela apa vanhu mari pajekerere iwo hawana kuenda pajekerere ndingatotora nguva yavanhu yakareba isina chii okay zvisiri necessary okay ndakaitarisa this is a party issue this is a party issue ainei namambo bai because nyaya dzenyu dziri kupolitics muri kuzwa zvinozotaura nyaya dzenyu dziri kupolitics saka inini what I expect you to do ndezvoti kana muri kunetsana muri mumusangano ungava uri upi musangano umwe naumwe une disciplinary committee yemusangano inoongorora nyaya idzodzo dziri kunetsa musangano yobva yaona futi kuti inozvigadzirisa sei because inini samambo handikwanisi kuenda kugadzirisa chinhu chemusangano ndinoenda kugadzirisa chinhu chemusangano chinzi uri chii mumusangano urikuzwa nyaya dzandinotaura vanhu vaifanira kunge vakugadzirisa imi muri 2 ndikanzera Mukana nakanzera Mandiringa ndiwo vaifanira kunge vakakugarisai pasi woona kuti dambudziko renyu muri 2 ramuri kuziyana umbavha neutsotsi riri papi rogadziriswa mumusangano because kuona kwandaita mese muri 2 mumusangano mune mapositions mumusangano and hazvishamisi kuti iwo uri branch chair pamwe uri torwira kuda kuita district chair uyo ari kupadawo saka ndosaka makuzorana madhaka kuti uyu akadzimana azi imbavha saka uku kuchigaro hachadini hachakwani uyu akakuti iwo uri undipuma uri mupumi uku kuchigaro chauchadii hauchakwani muri kuzorana madhaka nenyaya yekuda zvigaro mupati saka iyoyo inini samambo manje handinacho ndokwanisa kubatsirai nekuti it's a party issue inofanira kuresolvwa nepati because pamakapumhana chiri chinhu iri program yepati yemakanzera aunganidza chibage andizvo kuda kupa 1 mubva matengerana futi chibage ichocho pachipati andizvo munhu akatanga kutsvagwa kuti musangano muno hamuna here ane chibage obva azi mai awanacho chibage ndobva kwazi mari ngaitenderere mumusangano anditi iwo obva warwadziwawo kuti mai wapiwa kamari kake ka 400 kana kaka 500 ketani anditi ukati imbavha itsotsi musamupe mari andizvo uyu kanzera Mukana nakataiwa tani riripo iro waunza haisi tsotsi andizvo uri kuona nyaya ndikuzokutaura kuti chinhu chiri kuitika musangano mupati umu chinhu zvenyu zvamuri kuita mupati umu kakupokana kenyu kari mupati asi manje kakupokana kenyu kakabuda mupati manje zvamuri kuita izvozvo it becomes criminal kana mabuda uruzwa zvinozotaura deformation of character andizvo kana takumutemo uyo usiri wekupati deformation of character because wati mai muri mbavha chinenge the onus now is on you to prove kuti mbuya uyu imbavha here zvishwa asakapuruvwa kuti imbavha manje anditi wakubva wadzoka kuya ukobva wazwa wakapoma munhu mhosva yasiri asina mubhadhare andizvo asi dare rino iri manje harina jurisdiction yekutonga nyaya idzo dziri criminal asi inini my only advice ndeyekuti nyaya idzi maingodzitora sepati
Andizo. Magariswa pasi nevakuru wepati. Mogadziriswa zviri kunetsa pakati penyu muri 2 nepati. Chibage chamuri kurwira ngechepati. Wari kutungamirira nyaya dzacho program yechibage chacho ndewepati. Andizo. Zvigaro zvamuinazvo mese ngezvepati. Urikuzwa nutaura. Saka this thing is a party issue yamunofana kugadziriswa mupati. Tawirirana. Izwai. Sumukai mai muzvare. Nyaya yandikutaura muzvare ndeyekuti tiri kucriminal court deformation of character yaitwa nemurume kuti akupumhai kuti muri mbavha imi musiri mbavha. Andikamunzwa. Asi ndiri kuti imi muri 2 muri kunongedzana muri mupati. Andizo. Muri kunongedzana muri pamaprograms epati. Andizo. Saka kana muri kunongedzana muri maprogram epati, it means that your problem should be solved nepati. Party in a disciplinary committee. Yekuti uyu akaoneka ine mhosva yekukupumhai, party ndiyo icharowa ine shamu. Not inini. Mukana maiburitsa mupati manje, maakuyunza kwandiri manje. Inini to me is criminal. Inini handiiti criminal cases. Ndinoita customary cases. Changu ndechekuti vanhu mugarisane zvakanaka. Sengezo nditori mutori 2 kudai. Ndatoona kuti zvigaro zviripoko man. Zvinodiwa, zvinoshandirwa. Asi zvigaro zvinourayisa futi. Musazvikanganwe izvozvo. Tidesa nditi. Musapakanganwe bakuti kana uri district chair ziva kuti pane ari kupadawo. Kana uri MP ziva kuti pane ari kupadawo. Urikuzwa nditaura. Kana uri chairman wewomen's league ziva kuti pane uri kupadawo. Saka tamba wakadini? Wakachenjera. Andizo. Izvo maakuita zvari kutamba makachenjera ba. Because maakuburitsa Kitsimberg. Marakidzwa kuti chigaro chake cha-branch chair muri kuchida imi. Imi marakidzwa kuti maambitions amai ekuita district chair munawo muri kuwada chigaro bakupati. Izwa. Ndizvo ndikutaura izvo. Kuti imimi muri vanhu vepati imwe chete. Garisanai pasi sepati. Muwirirane zviri kunetsa mupati mobatsirwa nepati. Kana yanyaya yedeformation mai endai kumapurisa monoripota kumapurisa kuti uyu munhu ari kundidifoma kuti ndiri chakati chandisiri. Right, ndizvoka. Saka nyaya yenyu hapana yatopera. Kana muda ndikubatsirei kupati ndinokwanisa kudaidza makanzira enyu ari 2 mandiringanani namukanana. Ndowataura nekuwabatsira kuti wakubatsirei imi muri 2 kuti mugarisane zvakanaka. Imi kana musuda ruti iyoyo muruda zvemapurisa endai kumapurisa monomhangara kuti uyu mhosva yedeformation. Andizo. Ipapa ndatobvuma hangu mambo. Right, yatopera endai. Next case.